Mai wangu Chikomba saka ngasina kuya musi wa 5 ndo ndauya naye. Akumana mari dara isukwana. Tole ma $5 bwana. Kana wasina tole ma phone mali. Bana ne $5. Uzindi tone nzara bana. Mamanyara wamsolo. Ndakaanzi nduye nemdzimai wangu musi wa 5 ana kuya. Saka ndiye mdzimai wangu ndauya naye. Ndiye mdzimai wewe? Pamba ite nyaya Chikomba nditi? Alright, am I not? All right. Alright. Umu muzeo. Muzeo tembo Tese. Mambo garamezi. Mambo garamezi. No ubi. Magarambani. Akandisiya abatango garamani murume. Akakusiya. Magarambani. Ndikamba kundipa gupura anobondipa. Ana kundipa gupura saka ngutama papa abva kugara nemwe mukadzi. Uya ndinogama naye asi ndomuziva umukunwa duru patinoita. Ndinogama naye asi ndinomuziva nekuti tinombonwa Tese doro. Mumbonwa mese doro. Chii chakaitika musi wakazoro? Ndofunga takabva kwaDavid kwanga kune rufu tichienda kumba. Taenda kumba tikabva tangoita semazuva ese ekuti isusu tinonotandarira kubhawa. Saka takuenda kubhawa neshamwari yangu tikabva tasvika parodi patasangana nemurume atonere doro rake kunze kwaida kunaya. Patasvika neshamwari yangu ndiye tononwira kupi? Tononwira kumba. Pataenda unonwira kumba. Tononwira kumba tikabva tasvika patagara. Uyu murume anga agara pabhaketi, ndakagara pasofa nevana vangu patina. Shamwari yedu akabva aenda unotenga rimwe doro. Saka ava nabangukuru wangu wakabva wasvika. Bangukuru wako? Ivava nabangukuru wangu murume wasisi wangu. Wakabva wasvika. Wasvika wakangosvika bva wavhura doro. Wabva wapinda. Bangukuru wangu wakabva wandisaidzira. Wabva watanga kurova uyu murume. Uyu anga ari aiti? Anga akagara pabhaketi. Mai mamu akagara pai? Pasofa. Pasofa. Mai, nani mumba, namuri vangani. Mumba mwisu tainwa inini nemurume uyu neshamwari yangu. Shamwari yenye sipo pakapinda vangu shamwari yangu ribe. Shamwari yangu yange abuda yange anotenga doro tanga tasara nevana ungarume. Vana vasikana. Mishamwari yangu. Vana vacho vakakura sei? Ngati machi amenuma pane 13-14 years. 13-14 years. Vanhu vakura vanyanya kuya. Vakomana vasikana. Vasikana. Marume angani imba? 2 rooms. 2 rooms. Saka imba muri imba yekutanga here ine kutendana kati mamuri imba? Yekutanga padining. Padining. Iyo kwawana chitea? Takaona murume anga akatogara pamubhedha. Mukadzi andozviziva zvangu anga akatoisa 1 gumbo pamubhedha. Trouser ndo ranga rakasvika mungwadza rikapinda. Mukadzi ndiye patakanvhura dhoo ndiye anga akutobuda mubhedhuru akasangana nesu mudining macho matakasvikira. Ini ndanga ndina banguru wangu acho kurova uyu. Uyu unogara naye mukadzi? Mukadzi ndogara naye. But chakazoitika. Chakaitika musi wa 26 tiri kwa banguru wakati December. Akatishedza kuti mutandarire kuno. Tichimwa musi wa 26 December. Ndofunza mukadzi wangu wacho akutaura kuti andikugara naye uyu antomuziva. Enda asi mukadzi iyo kutoti hamuziva inyaya yekuti akambobuda paazodzoka ipapo. Saka zvadaro inini ndati hatitandarire kuno kunasi kudzika kumukadzi mudiki ngatimwe wawa Tese. Sambi yangu zvaimuja moyo kuti mukadzi mudiki sei azodzoka. Chirudzi chazoita kuti adzoke. Saka angasingakwanise kundiudza chokwadi kuti ini handisi kuda kuti uende kumukadzi mudiki. Azodzokere chii? Andi saka takagara pabanguru papai angakutsanangura umwe munhu angauya kuti ini kumba kwangu hazvinomira musha. Murume uku akatora umwe mukadzi ane umwe mukadzi saka handisi kugara musha pamba pangu.
saka inini ndopandakadairawo kutoti hame mwana imi mukuti hamusukugara mushe chirudzizwa nzida kuenda kwabhodhi wangu ini zvokugara neyo handichada ndaine chipara handitese handichigoni haana kuenda ini ndakaramba ndiripo pamba papaya tadadaro ipapo mukadzi wangu ndopakabva handitema nebhodhoro mukadzi uyu uchigara naye waane nguva yakadii usumba kwake kubvawo musi wenyuye ndopandikabuda kumba kwake through tanetsana saka kubva kwaonetsana kwazvinoonyengeresa mukadzi wako ndotoenda kumba ndotoenda but handirareko anouya iname murume uyu kuuya kwaanenge aita anouya madhezi ekutanga paakabuda achienda akauya achitora zvinhu zvekushandisa zvataishandisa tese tichiunga akauya achitora zama abva azoya achitora mashavhu yake saka kubva paatora zvinhu zvake zvokubasa kana afunga kuuya kumba anenge aine chinhu chake chaanenge akasiya ndo chaanenge achiuya unoita sei kunotora saka muchimuona chichii ndurega ani vakamona chichenyu mudembe imba yangu ndinoida ndati munoda imba ine ndinoida imba kana mudzi achokwadika dare inorumba imba yemunhu anzi achokwadi ivaziva makarevera munhu uchida kuti mudzivire kuti ndinzi ndakanaka pakati tiradzika because mimi ndatomboona kuti mati inini handisigara nemurume tikarambana tizoka right asi tikuona kuti aiwa ndosaka manga maakuenda kune shamwari idzi nekuti manga musisina manga mafreedom yekuti handina murume ita zvandinoda makamuona uzvichiche murume wani kumakaona aiwa uyu handina kukama naye kumaseke ishamwari yenyu ndikamuona uyu ndofunga inini nemurume wangu kunyange panga kunyange patai nemurume wangu panga tichiri tese murume uyu tanga tagara tinongonwa naidu saka patikamuona pacho aiwa kuite zvekusvitsa bhurugo munhu aiwa handina kutombonwa zvekusvika kana kuti kurara amusambomborara naye maambuda kupedzesa rara naye aiwa handina amuna endonosaina shamai nozaino aiwa saina makarara naye kanga ndotomborara naye maida kuita hapana kana chatemboda kuita handina chandetomboda kuita asi murume wangu pamwe akangofungirawo nekuti iye kumba haite sei hauyi handitombodanana naye ane mwana uyo kwayo ngaachengete mwana kuti anoiza abve haana tombosvika paangaapachamandokudzimombe iite mwari yako iri uiva mouya chimukumbira regero unokumbira regero wakaita sini mukadzi wakaita kangani hauna zvawakaita uda kukumbira regero mira uda kukumbira regero kuti chii iwe uyu wao musiya kumbira regero ozi iwewe tiende kutsvada dakumberagerwa kuti chimukomana rekuti iye akandiwana chitandara nemukadzi wake wakaita muri pai tiri mumba takagara kusenze kwanga kusina saka ndoroda kumbira sokumbira regerero izvo sinzi ndanzikumbira regerero riri mudare chienda kumba unobhatira mari yedare yemurume wazinzwa azvinzwa chamoni kubatira mari yedare hapana umbowaka kumana tingaswera tiendera tichida kuita sei kwa9
nyaya dzekubhawa dzakuda kusitirapa zvichitongesa muno makore mangani 28 uri kutsvaga kubhawa mwana 28 ndanga ndichinwa murume umwe chii Doro iyo kwanayo kana magerero akaita iyo mbonje ndiye godorandi ndokanditema ndikatemainonzi neruma iwe dzorera wakwira dare ke enda maunzi kuti wakwira dare mari unzorerembo wanga uripo tipe umbo umbomira wopesa pango wanyarasa hembe ihembe apa wakamuruwa kwamvisa ayo une foto ere vakarara chakaitika pamusoro ndine munhu akakwira dare rangu wandikakwirira dare ndofunza paakauya achienda kune samoni kune munhu akazondiudza taakunoku kudare chikanzi aiyo ndabvunza mukadzi abvuma chokwadi chake ndakaenda kune murume ndakamufonera murume abvuma chokwadi chake but akataura kuti ndikuona kunge vanhu vanga vatipana murume nemukadzi kuti wandibata ndamuendera nhasi katukese kuseni pandatanga kumuendera akabvuma kuti twende but ka2 akaramba kurwiswa pamuko akaitiwa kwacho nabangu ndaenda kunosunga vanhu ava uri murume amai havana kubvuma kuti vakarara nemurume havana kubvuma asi murume uyu akataura kuti kumashure uko vakambodanana naamai ava vakashambana isi kunovatima fundraising achitunyangadza dare kana pasina nyaya panachi pana nyaya ini kutoa kuti udzorerwa mari yako yedare hakwani kuzosina mati udzorerwa mari yedare ini ndaifa wakubhadharise bozi wakabata munhu mutombo bata urove munhu kukwadza handisiri ndakarowa mubvunzi andamubheka ndamupambama udzorera iwewe udzorerwa mari yako yedare nawo iwe chandotoda udzorere mari yedare yekuti utamba nemukadzi womunhu iza mukadzi womunhu andiwese mukadzi wake waizisiya udzorerwa mari yedare akwanai sara mwantarisa maya abati mukadzi wodzidzisa mukadzi wako mukadzi anova chinoitika mambo ndide chikombo muchiwanza mushamba aiwa chinoitika ndechekuti mukadzi wangu handitereri teereraika manje awa handitereri through inyaya yehonzeri dzewanhu nomudere ndomuda achimwawayo aiwa ini ndomubvunze kuti kanga nichimurambidza nyaya wangu asinganzi kana asingakunzwe nenaye kwabereka munogara nayo noromba chinowa pamusoro Doro ndinoonwa mushure mekunge murume wangu ndiye awandaifamba naye mumabhawa tichinwa tese kunyangwe iye asingade kuenda anotondiudza kuti endai munono kunyepa ina ndimbubvira ndadaro ewa mukadzi wangu ndotomurambidza kumwadoko but ane chimwe chisimba chaanoita kuti pamwe tinogara padhuze nehama dzake wakabvisa mari here wakabvisa mari akangobvisa kutsvagire kuno nembonaa saka ukurwa munhu waakusika mudzi womunhu ndiani ndini munyagara makomboni nekuti life yechikomboni uchamuona akararwa bcause kwaari freedom ka haireve chinhu ndeyake kwakadhakwa kana adhakwa anogona kurepa anokudza ndaa ndakadhakwa vauzikana kuti mukadzi womunhu saende kubhawa rese anonwa inzwai zvitara mukadzi wauyu anonwa rese rese saka counseling andingape munhu anonwa rese because odo unomwani undo rese rese kwako chivharo chitsvuku kana chivharo chitsvuku kanokandwa apa ukarekedza wawa unoita miri musvinu une vana vangani une makore mangani
Makore mangani? 28. Vari kuenda kuchikoro here vana? Wani wacho asi kuenda asi mukuru wacho ari kuenda. Chii chiri kuita kuti vana kushaya mari nyaya yekuti pandaigara nemurume uyu taishanda tese tiibatanidza mari saka apa zvekushandisa zvacho akatora akugara nazvo kumba kwake handisisina chekuti ndichishandisa. Vana mutadzisara kuendesa vana kuchikoro? Ndakamubvunza ndakamupa marini achiti mwana doko inonyoresa mwana katuke ise nchimupa mari but nanhasi ndikunzwa kuti asati anyoresa mwana. Ngani? Tine 2. 3 ndo. Ndakamutora naye kudhara. Usite chinzenza. Wazvinzwa? Uri kuita chinzenzera? Aiwa. Chimbomira futi kuzora. Ichocho ichokwadi shamwari dzake dzacho dzakufambidzana nadzo. Ndakambodzirambidza. Kati ndiwe watipa mukana. Iwe waisasamurira kuti sekuru ataure sekuru wakutaura. Sisi. Ekatenya ndikuiona pamunhu womunhu. Ewe. Ite munhu kachaichai. Mugara kupi? Serengeto. Aiwa kumiri kwa Scott. Kwani? Kwa Scott. Pabini. Kumiri kwa Magugu. Mukuda musha wenye? Imba yangu ndoida. Ichi chinonzimba. Ndada kubvunza nokuti pandaona zvinhu zvakawanda muupenyu hwenyu. Chinonzimba chiini? Kugara nemurume wangu zvakanaka. Zvakanaka. Tichengeta. Nokuda shamwari. Aiwa. Kuti ndikuda shamwari. Ene mwete amaicha iva vanenge vachitadza kuendesa mwana kuchikoro. Wazvinzwa? 28 unoona 3. Kwasa wakanyorwa tsamba naMwari kuti ukufa next year. Sei uda kuzviparadza kudaro? Wakafara zvakakwana Shimira. Ndekumba. Alright.